mandiudza kuti kuno kwandiri handirifanire kurima chisi ndasingachirime chisi. Kumshaka wako Maondarwe papi kwakaraga ikokweyo kwechishanu kwaurutaura mombe nehwai ndio burnout yekuchora chisi. Hashak TV nyaya sezvadziri. Unodiwa mutarira mambo macoffins nemhosva huru yekuwanikwa uchirima mumunda pazuva rechisi rinova zuva risingatenderwi kuwanikwa uchishanda nevadzimu vedu. Famba ini hapana nyaya yako ndianza Joseph Nyamari. ini Joseph Nyamari tezato Ini Joseph Nyamari. ndinoimisa Ndinoimisa chataura chokwadi chokwadi. chokwadi chokapasina manyepo Chokwadi chega chisina manyepo. Mwari ngaandibatsire. Joseph Nyamari vaverengwa pasamoni hungu kana kuti kwete nezvitambire hungu kana kuti kwete Handina chandikuziva kuti chandotambira ndechekuti hanzi izvo unotenda here kuti iwe wakabatwa nemuchechisi uchirima musofraidi uri mumunda? handitozive kuti chisi chii. Handitozive kuti chii chinonzi chisi. iwe unogara Ndakazvarirwa kuMaundarwe ndakakurira kunoku Galloway Estate. Saka kunoku ndokusina chisi Maundarwe ndokune chisi. Ndakakurira kunoku, ndakauya kunoku ndine 5 years. Handizive because ndakakurira kunoku, ndakauya kunoku ndiri grade 1. Saka kunoku wakakurira kunoku kusina chisi. Handichizive. Okay, fine. Famba titotone. Famba. nechama watanga zara rini kugalo Kugalloway Estate ndakatanga kugara ku2003. hauna kumbonzwa paine rimwe zuva riri kunze vanhu vapinde munda? Handina kumborinzwa because ndini magariro atinoita tese tinombobvira takazvinzwa. saka kugara munesenza amazuva ese zvavo Hongu. zuve 1 chitodatanga kunoita pane zuva rechisi remusi wechishanu kudunhu rinoiri risingatenderwi kuwanikwa uri mumunda uchitema pasi. Alright, akusazviziva inini handinombobvira ndakazviudzwa because kwandiri kurima ndokwandakauya ndakatoshamiswa. Original yako kumshaka wako ndokuti Maundarwe papi kwakaraga ikokweyo kwechishanu kwaurutaura Ndona bere. ndinavo ndowandotogara navo. Waregere kuya nawo nhasi nokuti avo chisi vanochiziva. Ivo Hapana munhu asingazove chisi. Vari munomwe vabereka. vabereki vangu vari kuGalloway varaenda kuchechi nhasi. Alright, tichiteerera manje. Kusauya handifane kupedza nguva panhangu iyi. Ndikuda kuti mwe munoziva kuti kumazowe kunoregistirei pamusana pekuti vanhu vakuchekerana mukati memasango nekukanganisa dunhu. Idunhu rakachidzwa kuti vanhu vanofanira ndio agricultural area inorimwa inofarirwa nevanhu vazhinji. Hapana anoti ari muZimbabwe kana asiri kumazowe. Saka nechimiro ichocho ndafarasiterei nevamwe vanhu vakabva kuMount Darwin vakangouya kungoona ivhu rakanaka rinovafadza pakukova. Zvino inini ndiri kuti kuno kwamakauya Joseph Nyamari kune zuva rinonzi rechisi. Zuva iri rinoyera, saka zvarinoyera rine mutongo waro wakamisikidzwa izuva rimwe chete chete. Kana pamazuva yaJesu akati zuva rimwe chete chete rekurira matanda. Zvino zuva remhondoro remudunhu rangu rimwe chete chete rinozivikanwa. Saka iye zvino maakuriziva murawo wechisi, kuchora chisi. Chisi hauna kutanga kuchorwa kukanganiswa nhasi. Vakagara vachichora kumashure uko
vakanga vakasirwa murawo wekutora chisi changu, imombe nehwai, mombe nehwai. Ndio burnout yekuchora chisi lokuti inini kuti ndigone kusumukawo kuenda kunochema kumhondoro kuti onai munyika mvura isi kunaya. Pane zvandinoenda nazo kumhondoro, ndinoendawo nemachira, ndinoendawo nezvambwa nemapadza, saka nemhuka dzeneuro. Saizvozvi pamasvika muri kuisa mbesa dzenyu, vamwe vari kuchema hapana zviri kubuda, dziri kuoma. Saka tiri kuedza kuti mvura inayo zvinhu zvimire zvakanaka. Saka vanhu vakaita semi vanouya nokuti havatevere zvisi, inini muno mudunhu mangu ndinoti kwete, ndinoda vanhu vari munomu mvura irambe ichinaya. Saka wena unotaurira vabereki vako vawati havana kuuya muno, unoti mambo edunhu rino ati chisi chakachorwa chinoyera mombe nehwai zviri kudiwa. Zvikapfuura 21 days pasina chauya, ndipo pamunoona zvikonzi. Saka 21 days to pay. That's what cost. Havana kubhadhara mabotosi. Havana kubhadhara mabotosi. Inini handizivi kuti patinogara tichigara ndisati ndaumbonzwa nezvechisi. Vanhu tinongoenda mumaminda everyday. Vanhu tinotomira kuenda kumunda musi weSunday. Now zvakazoitika nezvekuti inini ndaamunhu ati kurei ndaakusudurukawo pane vabereki. Ndabva kune vabereki ndakaenda kunorenda. Ndiri kurenda kunonzi Stockberry kana kuti kuHolland ndokwandiri kurenda. Inini handina kumbobvira ndaudzwa kunzi kune any day isingashandwe. Ndakazongouya ndaakuudzwa kunzi warima chisi, kana warima chisi itoita zvekuti tizvivhare zvisaende kwamambo enonotitengera doro na sabhuku. Ndakati aiwa imimi munondiudza kuti ndikutengerei doro rei? Ndisabhuku ani? Vanonzi Kanengoni. Ani? Vakanengoni. Wagona kwa baba, wagona kai. Ndakati aiwa inini munyika medu munomu vamunangagwa vari kutaura zvekuti atiite zvinhu zvine corruption. Handina kuzomutengera doro. Ndakati inini handikwanise kutengerai doro, ndipei samoni racho. That's the reason yandakaaccepta. Ndakati ndipei samoni racho ndiende kwamambo ndononzwa kuti mambo wacho ini handizive chinhu chinonzi chisi. Dai manga mandiona kuti inini handisi kuziva chinhu chinonzi chisi, ndakuexplainerai handizive chinhu chinonzi chisi. Nekuti kwatiri kwatinombobvira taita sei, takazviona ma-A2 ari kungoita sei, ari kungorima. Indatongoyo kuita sei kurenda. Dai mandiudza kuti kuno kwandiri handirifanire kurima chisi, ndandisingachirime chisi, ende hamufanire kuti makauya kuzondiona nhasi mosvika muchinditengere doro ende mondipa samoni kuti ndaita mhosva. Hapana munhu paanonzi wewe wapfuura nemupurazi remunhu panapa pari kuoneka kuti panofambika, asi hapana kunyorwa signpost yakanzi no road, ndosvika nonzi une mhosva nekuti wapfuura nemupurazi memunhu, nekuti chagara road inongopfuura nemunzira kana muminda mevanhu. Very good, young man. Very good. You are brilliant because you want to know. But I'm here to tell you the rules of survival and the orders of life. Here we've got rules. Muno tine mitemo. Mitemo ndio inoita kuti wati kuma A2 kuzvipa class kuti kuma A2. Yes.
kunge vane mvura yavo yeblue inosiyana nemvura inosvika kuma A1. Mvura imvura andikauzve mwanangu, mvura imvura. Ndinenge ndichida kuti inaire vese varungu vamaiona mumaprazi vakanga vachigara mumatengenyika vaipetera, wazinzwa kupetera, vaiuya kumhondoro kuzokumbira. Varungu ivava vakabuda munyika ino vachienda vaitopetera. Saka kune vanhu vatema varipo izvozvi vanofanira kupeterawo kana vachida kuti vave vanoshanda. Mazuva anoenda unokumbirirwa kumhondoro, vamwe vaidzodzwa nekuona mapadza yavo yashanduka dzanyoka. Vamwe vaidzoka vatoona kuti mumunda mamwe mbesa yakudyiwa nemazongororo. Zvinenge zvava zvakavanzika nezvaMwari nemidzimu. Asi kuti toitoramba takavaka ukama hwakanaka, tenge tiri kuitawo zvinhu zvino kuchemera kuti vana vachema zvakati. Zvino iwewe ndipo pawatangisira kudzidza, uenda unotaurirawo vamwe vako maitu yacho iwayo kuti mambo vakaona ndichirima nechisi, ndakatongewa mombe nehwai. Chinozotevera ndichekuenda kunovataurira kuti ngavazosvika kwamambo votsanangurirwa murau wemudunhu, nokuti varungu ivava vanga vakutondibira midzimu yangu vachishandisa ini vanhu vatema. Saka iwe watongwa ako kubisa mombe nembudzi yechisi. Court cost anabhadhara. Kose usina kubhadharawo court cost. Ndinda ndisinge ndisina kuudzwa mfiti ngechidiwa ipapo.